Ya Zimbabwe ndadzoka zvekare ndine imwe nawo iri kuitika ya MPA aimbova MP weku ZANU PF. So pana panya iri kuitika ndekuti High Court demands release of Justice Mayor Wajikachijena's Lamborghini Urus plus BMW customized X6M, the property of former Gokwenembodzi legislator Justice Mayor Wajikachijena, which was confiscated by the Zimbabwe Anti-Corruption Commission ZAC and forfeited following his arrest on charges of fraud and money laundering. He has been ordered to be released by the High Court of Zimbabwe. Panapa mure Zimbabwe nyaya iri kuitika ndeye kuti former MP weku Gokwenembodzia uyo anoitwa Justice Wajikachijena, property yake Lamborghini Urus zvakambenge zvakatorwa ne BMW zvichinzi ane mhosva dzake dzaari kuita dze money laundering fraud chichi. So panapa nyaya iri kuitika ndeye kudai, so nyaya idzi panje dzikuratidza kuti dzakungo dziri kungopera dzese mbijana mbijana, mota dzake akadzoserwa. Sekutaura kwatinongozviita, zvinhu zvacho inoita kunge catch and release. Nhasi ndingasungwa, mangwana asiwa, but chinozoitika at the end of the day hapana. Zvoita kunge anti-corruption yacho isiri kunyatsobata nyaya, kana kuti iri kungofungidzira, kana kuti zvinenge zvakutanga maskits, kana kutanga vakarongana kuti tichambokubata tozokusiya. Because kana munhu at the first place anenge abatirwe chii kana asina mhosva, mhosva yacho inenge yamboonekwa kupi? Kana kuti pana anozobudikira achiti musiyei haana mhosva. Ameno, ndo Zimbabwe yacho, ndo zviri kuitika mure Zimbabwe. Sekugara kwandotara ndakazviita ndikati muZimbabwe kana usina proof yakakwana usazodeedze munhu kuti mbavha, mangwana unosara ndiwe wane problem kana kuti wamumatambudziko akutokusungisa achikuti deformation of character. Ndo situation.